kunyaranga kwe kunesu. Machane tinaona kubva kubo Apostol. Chitsauko 24 ngegore raJuly 16, 1936 pa4. Zvemutumwa waJohani Marange Musorema. 4 verse. Zichidaidza mazita evaIsraeri nevaPostoli. Vakakunda zvese zvaiva panyika. Zvainaka zvenyika nezvaitambudza nezvainyengedza vanhu pasi. Ivo vakazvikunda ndivo vandakaona vachidaidzwa ngengirosi. Wakanyorwa mumabhuku mana 4 akanga akabatirwa ngengirosi na 4 idzodzo. Kunyaranga kwe kunesu. Neniwo masikati esabata ndakamira pamberi pemuzodzwa waMwari. Ndinoda kutanga kutenda muzodzwa waMwari kuti ngemutsa nerudo nenyasha dzenyu handi kuti takanga takagona kukupai zvakakwana kuti mutipe musangano, asi ngerudo rwenyu Mwari makaziva imimi kuti tinoda kweti tiende kuti namatise. Izvozvo rusaperi kukutendai Mwari kuti makaita rudo rwatiri kuona tichiri wapenyu kunyaranga kwe kunesu. Mazwi angu echipiri ndiwo aerengwa kuti munhu umwe neumwe ngaaone zita rake nekuti Jesu akuenda. Ari pamuchinjiko wadzidzi navanamai waimutera wari kuchema kuti muponesi wedu akuenda tinosara tichidini, asi akatenderukira kuwadzidzi wake akati musasachema inini ba, zvichemenyi imimi, asi zvikuru kuti muone kuti mazita enyu akanyorwa here mubhuku reupenyu kunyaranga kwedu. Auya mabhuku matsvuku atiri kuona ngemadziso ari kunyorwa mazita edu. Tiri kutinyoresera mazita mumabhuku imomo. Itemberi iri kuwakwa. Zvataurwa zviya kuti kana taapa nguva iyi ngatimbomire kutaura tumwe tudoko timbotaure ngezvekubocha, ndizvo zviri kupisa, ndizvo ngatiise mberi. Neniwo masikati ano ndiri kuparidza kuti temberi riri kuwakwa. Zvibvunze iwewe kuti zita rako rinyorwe, uri kurinyoresa ngekunge wabhadhara mari yakatemwa yetemberi kunyaranga kwedu. Ndikatarisa mari yakatemwa iya kuna July, handi mari yakawanda ba, imari ingotenga mbudzi. Zvaiita vanhu zuro kuti waipira ngembudzi, iwewe wakataurwa kuti unza mbudzi. Mufezi 2 iri kutaurwa zvekuti unza mbudzi. Wana mhai mukanangisa mutengo makatemwa uri kutaura huku. Wechipiri uri kutaura zvehuku. Tingatadza kuenda kudenga ngehuku here kunyaranga kwedu. Ngatinyorese mazita edu zviri pachena izvi, kuda kuzvisiya, kuda kubvura kusara wega, ngekuti mabhuku ari kuuya achibva avhurwa, uchibva waona kuti zita rangu ranyorwa here, zvakataurwa ndiJesu zuro zviya kuti usacheme inini Jesu ba, zvicheme iwewe, asi zvikuru kuti uone kuti zita rako ranyorwa here, kuti mazita yako iwewe zita rako ramo here mubhuku tsvuku, nekuti riri kutaurwa kuti fezi 2 pamanyika bhiriji musi wa 5 abva avharwa kunyaranga kwedu. Zvamauya imimi parusape ndiwo mazwi atiri kukutaurirai kuti mutondere kuti 5 hasisiri kureba, asi zvibvunze ngezita rako. Tiri paDhisemba, mutumwa wakatitora akati ngatibire kuJuly, ndiri kuda kuti ndimuratidze basa iro muri kuita Apostoli. Takabira tikaona zvinoshamisa. Munhu wese akanga aripo wakaona temberi raMwari. Regai ndimbotaure ndichiti ndozvotiri kuraramira generation iri nhasi.
Pita vachakarara varimo mumakuwa vari kumirira isusu tiri rudzi runokosha, tiri munguva inokosha yakamirirwa ndoana Pita. Asi chotakamirira takamirira kuti tiwake temberi yataurwa ngemuzodzwa waMwari. Wakuru wekudenga wauya wandituma kuti ndiwake temberi. Kunyararanga kwedu handi chiro chakakosha here. Tararama tikaonawo temberi. Wakuru wedu havana kuriona babasa iri, havana kuripiwa babasa iri. Asi generation yedu nhasi tapiwa kuti tibate ngemaoko edu kuwaka temberi. Kunyararanga kwedu ndio mazwi makuru atinawo parisape masikati ano ekuti chiri kufadza Mwari wedu nhasi, chiri kufadza Saint Nimrod, chiri pamwoyo pake pane simba rake ngekwekuda kuti aone temberi rake raakatumwa kuti aite kuti rapera here. Kunyararanga kwedu hanzi unofanira kutsvaka kuti Mwari wako uri kudei. Asi taona kuti chiri kufadza Mwari wedu nhasi itemberi raatumwa kuti awake. Iro takaendeswa ngemadziso tikariona temberi, tapedza kuriona Mwari wakaimba komborera Afrika tiri muJulayi. Mweya mutsvene ukatizadza, nesuwo tanga tisina mweya takandozwawo kuti nyuku. Kunyararanga kwedu tanga tiri panguva yaMwari warume, tanga tiri kuona zvinoshamisa izvo taona ngemadziso zvisina kuoneka ngawakuru wedu. Kunyararanga kwedu mazwi angu ekupedzisira aerengwa mangwanani ataurwa mubhuku riya iri iroro tsvuku iroro. Zviri mubhuku tsvuku zviya hatikwanisi kuzvitaura tikazvipedza, asi pane vhesi randibata kuti usazopike icho usingagoni ba. Rega kupuromisa Mwari kuti ndichaita chakati uchizotadza kuchiita. Hanzi imhosva. Kunyararanga kwedu unonga uri kumbotaura zvausingagoni. Manyawe kwanirwa ngevanhu here. Uri kusvika kutaura kana kugadzirira dzinza izvo usikuda kuzokwanisa. Chinyi? Kunyararanga kwedu. Tichibva pano ngatiende kogadzira mapromisi ese atakapromisa Mwari, nekuti takaita agreement. Mweya mutsvene ukazvidayira kuti tiise. Hatisi ngezvedu izvo tiri kuita, ibasa redu iro tiri kuita, asi tisanyepera mudzimu unoera. Kunyararanga kwedu.